Ana chakabata mukundizwa ere. Chakaromba mukundizwa ere. Asana toshandiswa. Murikunzwa. Pane zvinotomunetsavo. Zvinodonzi zvibatsiridzwa zverudzi rwemwana. Kwake. Asana umbobobo kana chikwambo kana nyanga mumba make. Chinoti akabata. Mukundizwisisa? Amen. Muri kumuona ka ari kupembera nemufaro audzwa kuti iwewe hauna chawakabata. Asi dzimwe nguva nhaisoko kana munhu akuzonyanya kupembera kudai iye pachakanenge achizviti akachena here. Zviri kaviri shumba because kamujambiro kari kuita ma1 ntepa ndoona sekuti ndo kunenge kutori kuti handizvina kuonekwa zvitu zvangu. Anenge achitoti vapotsa havana kuona. Mule Zimbabwe ntembele yambonu valo gijima ejampa ulai ujampisiwe phela indukuliana bekhangela ukuthi ngabe nguye yini kodwa hayi kukhanya akakula yikho ejampa kangaka. Hauna chauinacho asi unoda kubatsirwa kuvhurikwa wamarombo akanaka. Tinokukwazisai mese muri yeZimbabwe kumatimana ese enyika kwamuri. Rangu zita ndinonzi Ruthi Nyasha Muyera Humba. Shumba makadi. Aiwa shumba iri kudzva hayo kuri sei kumatare. Aiwa kumatare kuri nani. Yes, kusangana kwatiri kuita kamuri yeZimbabwe. Sekutaurwa kwaitwa naRuthi nhasi rarimwe zuva. Munotondera chose tichikupai nhau yemurume akazviuraya mushure mekunge apomerwa kuti wabata mwana Mazamu, akaona zvakakodzera kuti azviuraye. Naizvozvo panguva yatakaburitsa nhau iyoyo takaona yange siri nguva yakanaka yekuti tibva tataura kananya kuparirwa mhosva. Takati aiwa regedzai zvimbotanga zvadzikama. Ndosaka nhasi tasvika pano naikaumba. Ndizvo zvemhuri yeZimbabwe taona zvakakodzera kuti nhasi tikupei tongoti varidzi venyaya kwaikatangira kuti mukwanise kunzwa kuti chii chakatora nzvimbo. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Mazwai mhuri yeZimbabwe. Ini ndinoitwa Amai ndogara kuHafu yekuSelusi. Zvakaitika ndezvekuti ndinoshandira paraundabout papublic pane vanhu vakawanda. Ndine mwana ane 9 years. Mwana waye akakasika kubuda Mazamu ari mwana mudiki. Saka ndakati kune mwana uyu uzotora mari yemuriwo zvekuma 33 unotenga muriwo. Mwana uyu ndobva auya. Saka mwana waye akauya pabasa patinoshandira pari busy. Ndofana kuti aimboita se imbotamba nevamwe ugozoita se ndozokupa maruro tsvaga muriwo paMai Musoja. paMai Musoja pachona kudhuze nekuti areko. Saka vana vaitamba kuseri.
kwataitengesera kuseri kuzvimutizvo vakatowanda vatoripo zvokuma 7-8 vachiimba sarura wako kadeya deya nendoro chena. Saka ini ndakazoona mwana usharo akuya kwandiri pandaigozha chibage kakatanga kuuya ndakakanzvadzi kacha kacho yakachimhanya ndo kakatanga kusvika kakati mama Shara abatwa Mazamu nani nakachigamba. Saka ndisaenda pedza kubvunza Sami Sharo uya akabva ita se asvika achitochema ndikati ko Sharo chi zvanzi ndabatwa Mazamu nababa mai. Ndikati zvamboita sei kuti vakubate Mazamu vabata iwo pavana vese ava sei. Saka ndobva ndasumuka pandaigosha paipai ndobva ndanobvunza baba pandano apurocha baba vanga vatotora zvinhu zvavo vada kuenda kumba. Ndobva ndavamisa ndakati akachigamba mira ipapo ndobva vamira. Ndobva ndati kwemimi baba mai mabatirei mwana uyu Mazamu. Baba vanga vakadhakwa ndobva vatanga kukopota burari shiti hure remunhu imbwa yemunhu ndosaka wakauraya murume needzi pfambi yemunhu. Saka ndobva ndakutotiwa kune vanhu mukuzviono here zvikuita chi baba. Vanhu ndobva vakundita imimi ita sei uyu munhu akadhakwa imbomirai kusvika mangwana makuseni zvamati mudaenda kupolisi imimirai kuita sei kusvika mangwana makuseni. Mirai kusvika mangwana makuseni mozoita sei mozoenda kupolisi kunoripotera chi baba kana vatadza kuuya vachikumbira chi ruregerero. Apa nguva dzava kuma 5-5-6 ikoku ndobva ndauya kumba kuno sabhuku unofunga ndakakufonera musi wazvaitika. Ndobva ndafonera sabhuku wakati ini ndaida kuenda kwa sabhuku wakati imbotanga maita sei mataurirana. Ndikati alright. Ndobva ndauya kumba kunoku. Saka baba vanotengesa chibage ndotengesa futi chibage. Musi iwo handina kuenda kunohodha ndikati gandita sei ndimire ndikafamba pamwe baba vachaita sei vachandishaya. Ndakagara kusvika zuva rari chitura chona kuma 4 rari mangwana rachona baba havana kuuya. Apa kuraundi ikoko vaitoudzwa nevanhu kunzi zvamakaita nezuro makaita sei makashaudha amai ava mashure mekunge maita sei mavatadzira ende munovakumbira mai Sharo regerero vasati vaita sei vaenda kupolisi nekuti nezuro takanzwa chitura nyaya yekupolisi. Baba havana kuuya. Vasvika kuma 5 ndopa ndakati inini handakuenda kupolisi ndobva ndaenda kupolisi kweko ndobva ndanoripota chi nyaya iyi. Ndaripota nyaya iyi baba vandobva vatorwa ndobva vabvunzwa. Zveshuwa baba vairatidza kunzwisisa vakundikumbira ruregerero mukembi muye manje. Ndikati kwemimi makumira kuti nditanga ndauya kupolisi sei ndakupai dhei rese kuti muyozondikumbira ruregerero hamuna kuuya. Ezvinezvi ndamuchaji ofisi ndopamauda kuita sei kundikumbira ruregerero. Havakutonzwisisa pai vakutonzwisisa. Saka inini nyaya yakanyanya kundibata inyaya yekuti baba vakanditadzira. Mumashure mekunditadzira votanga futi kundituka zvinhu zvisiririzvo kuti ndakauraya munhu needzi. Ndo nyaya yakaitika iyoyo. Saka nyaya ndobva yaenda kukoti nyaya yakaitika last year inofunga kupera kwana October kana kuti kupera kwa November. Saka nyaya iyi taingoti tikaenda kukoti tanga tisingabvunzwi tingoenda kukoti tisingabvunzwi tichingopiwa date unzi munoya musi wakati mwana nchitomurovhesa kuchikoro kusvika maticha akutokombureni. Asi nyaya iyi maticha anga aita sei aiziva tanga ndatoenda kunovaudza tichingoenda kukoti. Saka patakazopedzisira isusu kuenda kukoti ndodhera vakanotishedza Major Street vachibvunza munhu 1 by 1 vakatanga naye mupari wemhosva kumubvunza ndobva vazodedza inini ndobva vandibvunza ndobva vazondidedza mwana ndobva vamubvunza. Statement randakataura inini neremwana ranga ringori statement rimwe chete but mukoti mubaba vaita se vairamba kuti inini mwana handina kuita se handina kumubata Mazamu. Ndobva ndangonzi naMajor Street imi mama ine mwana wenyu masunungurwa mudare hatichakudai kukoti kuno munhu atakuda kukoti ndibaba. Ndo musi wandakapedzisira inini kuenda kukoti. Ndobva zvatongopero zvakadaro ndakatozongoshama zvichinzi baba maini vamwa mushonga kunotoni. Ndo maitikira akaita nyaya. Asi semanzwira amaitawo zvainzi dai vakange vasungwa dai vakabatwa nemhosva mutongo wavo wanga wakamira sei? Inini manzwira ndakazoita nyaya iyi ndakazoinzwa baba ava vafa kuti baba ava vanga vanzi naMajor Street ngauya ine 300 US yerepu yekurepa irepu i300. Saka baba ava dheti rekukoti ravakapiwa hanzi rakakwana vasina mari. Ivo vanga vapa chichemo kuti mari yanzi yakawandisa ndobva vanzi pasvondo pega munofanira kuya ne100 US. Saka dheti rekukoti rakakwana baba vasina 100 US vai muhomu. Ini ndo manzvira ndanda kuita muvanhu ini ndandisisazive semunhu angaita se
apedza kunoatenda koti. But tichizotariswa edu tsaona iyi yaitika hazvinonyanya kubata mwana here zvekufa kwababava. Zvekufa kwababava zvakandibata kana inini zvakandibata because babava musi wavafa ini ndandisipo ndandaenda kuHarare kuurwere ndakatozoita zvokufonerwa nevanhu vari kuno kukunzi baba amai ni vamwa mushonga. Ndakati mukutaura shuwa baba amai ni vamwa mushonga here. Saka ndo musi wacho wandakabva ndauya ndichiuya ndakauya nemukombono vandaenda panhamo pacho vandanobata chii maoko but nini pandakanosvika panhamo ipapo ndichibata maoko vanhu vese unoziva ukati makadii mai nematambudziko hapana kana akadaira kusanganisira yeye mufi chayafirwa hapana akaita se hapana akadaira ndobva ndayakumba kunoku ndobva ndatanga kuzvitongesa ndikati saka vanhu ava vari kutoti inini ndindakonzeresa kainini kuti baba vaita se baba ava vafe ndichizvitongesa ndega mupfungwa mangu. Saka dhera vakazonzi chituna chauya inini handinozokwanisa kuti ndiende kunhamo handinotozombokwanisa kuti ndiende kunhamo noti ndakaona kuti ndiende kunhamo ukau ndopedzisira ndazosangana futi nemamwe mashoko aita se asiririwo. Ndomaitikira zvakaita nokuti sipo takasvika panhamo takatonzwa kuti kana kuzobata maoko chaiko hamuna kuuya saka ndopataida kunzwisa kuti ko chigumbu chenyu chabva chasvika papi zvokuti munotadza kubata chi maoko. Chigumbu changu changa chiri pakuti inini ndakabva kuHarare dhei iri chituno chisati chauya pandakazvinzwa kuti baba vaita se vafa ndobva ndatarya ndita se ndinobata maoko ndisati ndatombosvika nebhegi rangu kuno ndikati beta ndipfuure nechi nepanhamo. Ndakasvika ipapo ndikati nenhamo ana mai kutangira mumba chaimo nehama dzavo kusanganisira iva amai vacho hapana kana akandidaira. Saka ndakangozvitongesa ndega ndikati saka inini ndoenda kunoitei kunhamo kwacho vari kutoblema inini kuti ndindaita se ndindakonzeresa because vanhu vaingotaura kuti dai mimi musina kusungisa munhu dai munhu asina kufa. Inonzi Shalom Nyirenda. Saka mama akati tizotora mari yemuriwo ini panoenda kutora mari yemuriwo iwa mama zvacharo zvibomira nditanga ndabotengesa wozotora mari yemuriwo sana kundotamba nevamwe ini zvandaenda baba mai ozvauya zvani tichitemba sara wako baba menu zvandihengo zvanditanga ndibata mazamu izvandaenda namama zvoti mama baba menu anibata mazamu yo baba maenu vazvoenda kunobvunza namama kuti zvomabate mwana mazamu zvatanga kuwa ndikati brat shiti uri ndisikakauraya murumeni AIDS. Saka ine zvapana here zvokutaurwa nevanhu kwauri shamwari dzako hapana zvadzinenge dzitaura here nezvenyaya iyoyi? Hapana. Alright. Uyo une makore mangani? 9. Uruta grade chi? 4. Grade 4. Alright. Inini ndini headman womudunhu rineri rekusaruwe kunoko. Ndakafonerwa zvechokwadi namai ava musi waitika nyaya riri zuva rovira vachiti ndo zvaitika ndoita sei vaida kuuya kumba kwangu sezvavataura ndaida kuenda kwasabhuku. Ini ndikati no isusu semaheadman nemasabhuku tine patinotonga tichigumira ende tine nyaya dzatinotonga nenyaya dzatisingatongi. Nyaya dzakafanana neidzodzo hadzisi dzedu hadziuye kudare redu dzinoenda kumapurisa. Asi mimi ndanchikurudzira dai mamambotaurirana maonesana sevanhu makaita se makagarisana nekuti muchinda uyu akanzi abata mwana Zamuru anoratidza kuti anga arisawirawo pamusha panapa aiwirirana nemurume wamai ava asati afa nekuti akatonzwa kuti ndiye anenge akatozobata basa panhamo yemurume wavo ndiye aivabatsira kupepa murume achirwara kusvikira murume anovigwa. Saka ndaenda kurudzira kuti dai mataurirana maonesana sinzi paine karelationship keusawira kari pakati zveshuwa amai ava vakazoti nhasi handina kuenda kumapurisa ndavamirira kuti vauye titaurirana sekunzwa kwamaita vachiti ivo baba havana kuzouya. Saka vakaramba vongoti munhu haasi kuuya plus nekurwadziwo nekutukwa kwavari kuti ndakaitwa ndo zvakazondipusha kuti ndiende kumapurisa nekuti vakanga vatukwa pazere vanhu kunzi makauraya murume neAIDS. Saka murume uya akazosungwa akaenda kumapurisa akanovharirwa kukoti kurimandi prison kukadoma andisi anenge akaita 2 weeks ndobva abuda nebail ndobva anonzi akazojamba koti here handiziye mukutaurana because nyaya yacho handina kuzomboramba ndichiita follow up.
asi nezvavepo manje izvozvo kuti murume akazonwa mushonga hongu vanhu vanenge vachitaura mashoko akasiyana siyana kana kwandiriwo ini semukuru womusha akasvika mashoko ekutaura taura kunzi amai avaurayisa munhu chichi. Asi ndinoda kungoti kumhuri yeZimbabwe hongu zvakaitika zvakaitika, asi kana kunyange ukaveiwe waitirwa kumwana wako haungaregeka kunomhangara kane kuti munhu anozofa. Nyaya yaifanira kunge yakangobatwa zvakanaka chete. Uyo akaenda kukoti kana ainotaurawo zvaainotaurawo kukoti, akanotaurawo zvaakanotaura kukoti, kana aipiwawo mutongo wake aipiwa, but handaifunga kuti aimbopiwa mutongo wokuenda kujeri. Pamwe aigona kutopiwa community service chaiyo yekutoti aiti akaipedza anotoramba achirarama. Tozoona zvakare imwe nhau sematauro amaita uyezve semataurwa zvakaitwa nevanhu kuti musi wafa baba vepano ndiye akabata basa sasahwira. Vamwe pachivanhu vanoti kana pasina zvaitwa wadaro mufi unogona kuhakira mweya wemufi. Munodzionawo sei pfungwa idzodzo? Hai zvangowo mabhilifu echivanhuwo zvawo kuti kudaro, nekuti mweya wacho unohakira sei, nekuti baba panapa havana kufanira kuzviuraya ka vakatorwara kwenguva refu. Ndisingazivewo zvangu zvinhu zvandisina kumboda kutsvaga kuti paakakubatsirai sasahwira makamuitirei, because tinoziva kuti sahwira kana akadaro kunyange musina mari munogona kubata huku motomupa kuti asahwira wabata basa pamusha pedu kubva murwere achirwara kunyange akauri shamwari, but anobatirwawo huku kana kuita something chaanopiwa. Kana mutori nembudzi munogona kutobata mbudzi motopa munhu, but ndisingazoziva kuseri kwacho kuti kana ukarega kupiwa zvinhu izvozvo pane zvinohakira here. Achida kunzwa kuti iye akambobata basa sasahwira. Pachikaranga chedu sahwira anonzi ane zvaanoitirwa, handiti? Pane here zvamakamuitira kana kuti manga musati mamuitira? Inini baba sahwira wepano andaiziva inini nyangwe kwese kwaifiwa andaiziva kuti ndiye sahwira. Ndeve apo pana amaizonda apo sabhuku ana mavende vaivai ndo sahwira wandaiziva. Baba ava vakatozotorwa kuti vaite sahwira pano pakutsvaga munhu asina makuhwa nekuda kwokuti murwere uyu anga ashata. Ronda raanga inaro ranga rakutobuda honye chairo. Saka vakati tigati tsvage sahwira asina makuhwa. Uyu sahwira wedu uyu anga ari sahwira watinoziva ndisasahwira ane makuhwa. Akatongotsvagwa zveipapa chete, asi sahwira wokutoti ndiye anga atori sahwira zvemakore ese. Ende nyaya yabuya yanga iri kutaurwa apa yekunzi baba vakandibatsira kupepa murwere, iyo ndiye kunyepa. Baba vakatongotsvaga sasahwira chete. Urwere ndakapepa ndega pano, kusvika ndaenda kwasabhuku ndikafonera sabhuku ndikati sabhuku inini ndaomerwa, hama dzemunhu dzikundiramwira munhu achirwara, saka inini sabhuku ndoita sei? Sabhuku vakauya pano, urwere ndakarera ndega zvisina kana sahwira kana hama yemunhu, kusvika munhu anosvika mukufa. Hama dzangu dzichindishingisa kuti ndishinge, pamwe chete nasabhuku vachindishingisa kuti shinga yamungatize munhu achirwara. Kusvika ndakasvika kusvika Mwari wakaita sei? Wakatonga. Saka sahwira uyu ina asiri yesahwira andaiziva. Sahwira uyu vakatongomutsvaga vachitigati tsvage munhu asina makuhwa. Ndizvo zvichaizvo zvamuri kutaura. Asi tiri kuti isusu ane basa raakaita paupenyu pakufa kwemurume wenyu nai. Asi nyangwe asiri sahwira, nyaya tiri kubvunza ise kuti mungadai makamupa huku sasahwira kana kuti aiwa, asi semunhu abata basa pane here zvamakambomuitirawo semunhu abata basa nyangwe asiri sahwira wenyu? Inini chandakaona chinhu chaakangoitirwa, pane mari dzinenge dzichingobviswa aingopiwawo mari nehuku yaakapiwa. Ndisingazozivo hanguwo zvimwe zvinhu semunhu aita se aichema kuti sahwira waitirwei. Kuti tangoda nekuti patakaburisana nhau iyi pane vamwe vakatitaurawo kuti kana asina zvaakaitirwa kuda pakanhingirika mufi, paakabatsira kurongedza mufi, panogona kunge abatanawo nemhepo dzemufi zvinoitika izvo kuti munhu pesera wangoda kuzviuraya kana kungove nesuicidal mind. Ndosaka tatabvunza kudaro kuti pane here zvamakamboitawo zvongotenda ngoti baba maita basa nebasa ramaita se? Ramaita. Inini kwandiri hangu
zvinenge zvakutoro vabereki vake vemunhu because inini ndakazvimirira ndakangotendawo nemuromo kuti womaita basa semunhu anga asino chainacho. Ndicho chirongwa chatakupai kanovimba mabato mashoko maviri kana matatu. Manzwa zvataurwa naamai, manzwa zvataurwa nasabhuku. Vamwe patakaburitsa nhau iyi vaititiko naimi munhu uyu anga asina kubatwa nemhepo yemufi here. Ndosaka manzwa paipa yatinge takuchibvunzoka kuti pane here zvamakamboitirawo mufi, nekuti kuda ndozvaitaurwa navanhu kuti kana munhu asina zvaaitirwa mhepo dzinogona kuhakana naye sezvo iye ari mutorwa. Ndizvo Shumba, mhepo dzinogona kubata, asi kana wawirwa nematambudziko vana munhu anokwanisa kutaura naye kuti ubatsirike. Tinogara tichitaura kuti kana une matambudziko tsvaga ana sabhuku ndo vakazara mumatunhu edu, unogona kunotaura nawo kuti aiwa dambudziko rangu nderakati, unobatsirika. Dzimweni nguva kavanenge vachityisa futi kamasabhuku acho. Munobva ashaya kwekuenda, asi chikuru pamashoko ari kutaurwa naHumba ndeyekuti kawana waunotaurawo naye kuitira kuti dambudziko rako usatakure mutoro wega, nekuti kutakura mutoro unokuremera, ndipo paya paunozopedzisira wakufunga kuti hakuchina mangwana. Ndofunga manzwa sabhuku vachitaura kuti ipapa padai vakange vanzi mhosva munayo vaigona kungopiwa community service nhau yotopera, asi apa hazvina kuzoitika sekudaro, nekuti vanhu vanenge vachingofunga kuti kana wasungwa nemapurisa chasara kupinda mujeri. Naizvozvo munhu anopedzisira kutya kuita sei kuenda kujeri, iro jeri richityisawo. Mhuri yeZimbabwe musati mataura Humba, ini pane zvandakamaka: 1 kufa, 2 jeri, 3 hospital. Nzvimbo nhatu idzodzo dzinotyisa. Aiwa, zvinowanikwa Shumba, asi hapana zvaunokwanisa kuita. Asi nguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Yanga iri said level indeed. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Wow.